Mhuri yeZimbabwe makadii? Nhasi tiri munzvimbo yeushe wekunze kwatauya kunosangana namadzibaba Crembon. E, tine zvizhinji zvatachinzwa zvanga ichiitika munzvimbo dzakasiyana siyana, mabasa makuru avanga vachibata. E, saka nhasi tatisangane nawo. Madzibaba makadii? Aiwa tinofara, makadii? Aiwa tinofara. Riri sei basa? Aiwa basa riri kufamba. Aiwa Mwari ngaakudzwe. Eh, asi usati wanyanyoenda mberi zvako pane pawati kanganisei bichana pawati madzibaba Craybon. Ini ndinonzi madzibaba Craybon. Oh, Craybon. Craybon, Craybon, kwete Craybon. Ehe. All right, all right, all right. Eh. Yeah. Eh, tingade kuziva kuti madzibaba Craybon ndiani? Right, madzibaba Craybon mutumwa waMwari kana kuti ndiri murapi ndinobatsira matambudziko akasiyana siyana ndiri muno munzvimbo yeushewekunze asi kumusha ndinobva pamondorongeza apo ndo pandinobva ndokumusha kwandakakurira ndokwandakatangira kuita basa iri kubva 2006 kusvika pari nhasi ndichiri kutobatawo kusangano kwandainamata ndiri ndisati ndakuita zvematare kana ndisati ndakuita matare makuru mukuru sematare andakuita izvezvi andakushanda. Alright, yeah. Kupinda kwandaita matare menyu munomo eh, ndashamisika ndatongoona zvinhu zvenyu zvakangosiyana siyana nezvimwe zvatee tichiona. Eh, tingade kuziva kuti imi matare enyu akamira sei Ah, uyezve tiri kuona hamuna kupfeka nguo takajaira kuona namadzibaba vakapfekawo nguo dzewaiti vamwe vakapfeka zvitsvuku chichi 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 aiwa inini matara angu eh, mashandiro andinoita muno mamapinda muno hamusi mukarawa muno mudare zvokuti ungashamisike kuti sei ndisina kupfeka nguo eh, nguo hasiridzo dzinorapa kana nguva dzisiridzo dzino nguvo dzakangofanana nekuti uniform asi kana ndida kuona kuti kupfeka kwandakaita hakuna zvakunotadzisa e, iba uone kuti hautumirwe mupurisa here asina uniform anotokubata wotoenda saka izvozvi ndakaita zvandakaita izvozvi ndinotopedza matambudziko chero muroyi akanzi atopinda muno mundotobata ndakadai wapa basa ndo parinotorohwa basa ndinotorova ndakatodai zvandakaita izvozvo ya saka zvakarongeka e, madzibaba kune nyaya yanetsa nyaya dzemujolo e, vanhu vari kuchita vamwe vadiwa vavo e, vari kuzopedzisira vangosviba mwoyo vaenda nevamwe e, vanhu vakadaro munogona kuvabatsira here uyezve zvakamira sei ipapapo panyaya iyi ya nyaya idzodzodzo dzinotipisa hasha nokuti tikatarisa ukatarisa kana munyika muno nyaya zhinji dziri kuitika dzevakadzi vari kunzi azourayiwa nechikomba azodai aurayiwa nemurume inyaya idzodzi dzemijolo dzekuti mukadzi agutsikane nemurume wake nyaya dzakadaro idzodzo ndinopedza ndinogadzira ndinobata ndinoteya kuti mukadzi akangoita chaita chete zvinobatika idzodzo ndinogadzira handina kana tsitsi nenhau idzodzo ndinogadzira mukadzi ndinogadzira murume zvese hapana mumwe chete anofanira kuchita asi vatiri kunyanya kumhanya navo vari kunyanya kushereketa vari kuita kubomba kumbopanze vakadzi ndo vane nyaya hombe dziri kunyanyopisa muno munyika ndokuti makatarisa mune macases akawanda atiri kunzwa kwakati kwauraiwa munhu zvakafanana neimwe yamakadzi yakaitika mhai manje kuti munhu akauraya vana vegirlfriend nyaya dzakadaro dziri kutirwadzisa saka tinofanira kugadzira munhu kuti agutsikane nemudiwa wake mumwe chete wanei idzodzo tinopedza idzodzo orit saka apa pa mariva enyu aya yaapedzisira here auraya vanhu ya zvakuenderana kuti munhu wacho auya achigadzirirwa e, auya akatsamwa aka zvakadii nokuti wakauya une hasha ini pandinogadzira riva rangu iwewo ndini ndinokuudza zvokutoita ma zvauchaita iwewo kana ukaitawo nehasha dzakanyanyisa riva rangu rinongobatawo zvine hasha asi ukauyawo wakadzikamawo rinongobatawo zvakadzikama saka zvandinoshanda riva rangu ndinongoteya asi iwe ndiwe unoita nyaya dzako nokuti iwe wakauya uchida ndikugadzire mukadzi wako ndikagadzira ndirini iwe chero wakatosangana nemukadzi wako riva rangu rinokubata saka ini ndinokupa riya ndinokuteya riya ndokudza tichiita zvaunoitira kuti ati iwe usabatwe nokuti mukadzi ndiwako pandakagadzira ndiri ndinokubata Alright, pane pasina kunyatsobuda zvakanaka e, maybe ndabvunza pakati ndisiri clear zvakanyatsotitwasa ya e, ko munhu ane mudiwa wake eh. mudiwa wake ongosviba mwoyo otanga kuenda zvichida havana kuwanana vanhu havasati vawanana mudiwa ongosviba mwoyo Aiwa izvozvo unotouya topinda mudare toona kuti munin'ina wako, mudiwa wako chamusvibisa mwoyo chii. Pane mhepo here iri pauri yasvudurudza mudiwa wako, kana kuti mudiwa wako pane mhepo here iri pari yamusvudurudza, kana kuti pane zvimwe zvangoitika. Izvozvo tinogadzira, toita kuti mudiwa wako adzoke. Asi tinotanga taona kana mudiwa wako pamwe kuenda kwaaita hamusi kuenderana, zviri pauri nezvapari hazvisi kuenderana. Saka isi tinotanga taona kuti muri kuenderana here. Ndatidi dzimba dzinozoti unozotanga kuuya futi uchinetsa kuti ndigadzire imba yangu ite zvakanaka. Tofana kana takugadzira, tatokugadzirira kuti hauna kumwe kwauchaenda futi. Alright, pane nyaya yanetsa yevanhu vari kubirwa mbudzi, mombe. Idzi nyaya idzi dzanetsa, madzibaba. Ruzhinji rweZimbabwe rwatambudzika. Tingade kuziva kuti vanhu vabirwa munokwanisa kudzosa here zvakabiwa kana kuti kubata aba wacho? Ipapo handidi kuti ndikurevere nhema. Inini munhu anenge abirwa handikwanisi kudzosa zvabiwa, nokuti izvezvi tikati wabirwa mari pano, pamwe munhu akubira mari kana yakawanda anogona kutomhanya kunotenga motikari kana kunotenga imba. Saka mari iyo haina kwainodzoka ichibva. Inini handikwanisi kudzosa zvabirwa ipapo, handidi kuti ndikunyebere, asi ndinokwanisa kugadzira kuti usabirwe iwe. Ndikakugadzirira inini kuti usabirwe, ndizvo haubirwe. Mbavha ikasvika pamusha pako kana pabhizinesi pako kana pai pako, inofanira kurohwa neana, haubirwi. Alright, tine vanhu vakawanda vari kutambudzika, zvichida vabereki vakapfuura panyika, asi musha umuri kunetsa nyaya dzeurombwa. Hatizive kuti munogona kubatsira here vanhu vakadaro, vangave ndivo vasina kuromba, but kune nyaya dzekunetsa nawo yeurombwa. Ivavo ndinobatsira. Zvikwambo ndinobvisa, urombwa ndinodzorera kwawakabva. Kana muridzi wawo akaparara, tinoronda, totsvaga kuziva kuti urombwa hwakatorwa papi, nokuti umwe urombwa, zvinoitika izvezvi zviri kuitika, vazhinji vanogona kuti tafamba tanzi musha muno urombwa hwabviswa asi zvaramba, musha muno urombwa hwabviswa zvaramba. Zvinoitika, munogona kubvisirwa zvimwe murombwa hunofanira kubviswa, zvimwe zvinhu zvinobviswa hazvifaniri kupiswa, zvinofanira kudzorerwa kwazvakabva, ndokuti urombwa uyo huende. Saka imi mukabvisa urombwa makati mapisa nhasi, hunogona kusaenda. Ndamagadzirwa hunoitwa urombwa hunenge hwakagadzirwa zvakasiyana siyana. Humwe unenge hwakagadzirwa nemweya wemunhu akafa kana nemweya wemunhu mupenyu chaiwo. Saka chero makabvisa zvinhu izvozvo, kana munhu iye achirarama, hakuna kwazvinoenda. Ko for example, inini ndoenda ndinotora urombwa hwangu, ndoenda kana kun'anga kwandinonotora, ndozoya nditi, "Ah, madzibaba, zvinhu zvakundinetsa izvi, ndibatsireiwo." Izvozvo ndinokubatsira, ndinoparadza. Ani ndiwo wakanoutora, unenge wauya nawo. Izvozvo ndinoparadza, ndinokubatsira kukuparadzira. Ya, tine madzimai, tingati, handingati madzimai as such, tine vanhu vakawanda vari kutambudzika mbereko. Hatizive munogona kuvabatsira here, uyezve munobatsira sei? Right, nyaya yembereko iyi ndo nyaya dzimwe zhinji dziri kunetsa muno munyika. Kazhinji zhinji kana ukatenda, kana ukateerera kana zvirongwa zvinoitwa zvinana Behind Bars dzevamwe vasungwa vari mumajere, ndo nyaya dzembereko idzodzi dzekuti unozonzwa kuti madzibaba kana kuti sekuru vakazondipa mushonga wakati, vakati unozoda kutsindirwa, wozodii, wozodii. Inini mbereko ndinobatsira, asi mabatsiro andinoita mbereko, unotanga wapinda mudare iwewe nemudiwa wako mese muri vaviri. Munouya mopinda mudare muno, ndoona kuti kushayika mbereko kwamuri kuita umu makagadzirwa here, pane akakuroya here, kana kuti ndezvaMwari. Kana kuri kunzi iwe wakatozvarwa naMwari uchinzi hauna mbereko, ipapo handikwanisi kukubatsira. Asi kana pane munhu ari kushereketa kuti musabate mwana, izvozvo ndinokugadzira. Ende munouya mese iwe nemudiwa wako, ndokugadzirai, ndokugadzirai dare renyu, zvinhu zvenyu zvofamba zvakanaka. Kana dziri nyaya dzembereko, handishande nemunhu umwe chete. Nda ukauya uri wega mukadzi, unogona kuuya usiri une dambudziko, zvichida murume wako ndiye ane dambudziko. Saka mbereko munotofamba muri vaviri, ndokugadzirirai zvinhu zvenyu zvofamba zvakanaka. MuZimbabwe mune dambudziko raita mukurumbira regomarara. Vanhu vazhinji vari kutambudzika, vamwe vatoluza hope. Handizive, madzibaba, kuti vanhu vakadaro munogona kuvabatsira here? Ya, izvozvo ndinobatsira, asi kungoti chete se unongoziva zvinoitika muvanhu, vanhu vanogona kufungidzira kuti madzibaba vakunyeba, kuti madzibaba vakamborapa gomarara kupi. Asi zvinoitika, magomarara aya rimwe racho rinenge richikonzerwa pamwe kune zvikwambo zviri kukushandisa, kana kune chinhu chiri kutokudya iwe uchinzi ronda mosi chinonzi gomarara ka, unogona kuita ronda risingapori. Saka izvozvo unogona kuva chinhu chikuramba chichingokudya, chichingokudya. Saka kana une gomarara, unotouya muno mudare, tokuona kuti gomarara rako iri nderekwamwari here. Kana riri rekwamwari, totokuudza kuti chirwere ichi chakabva ndechekwamwari, chakuda chipatara, zvinoda chipatara. Asi kana zviri zvokuroyiwa chete, aiwa, gomarara tinorapa, tinopedza muno. Mawapinda muno mudare, hamusi mukarawa, tinorapa kusvikira munhu dambudziko rake rapera. Tanzwa kuti munobatsira matambudziko akawanda. E, ndingava nemubvunzo kuti vanhu vari kunze kwenyika munogona kuvabatsira here kana kuti munokwanisa kungobatsira chete vari panzvimbo because kune vamwe vane matambudziko avo asi havararamire muno muzimbabwe ndinobatsira ndinotoshanda ndinotoshanda nevanhu vakawanda vari kunze kwenyika kuna naamerica australia kupi ndinotoshanda navo ndinotoshanda navo vamwe ndichitoenda kumusha kwavo ndichitonoshanda ivo variko kwavariko avo ndinoshanda navo online tinotoita izvezvi ndiri muno mudare andogona kutofona kana nevideo ko ipapa ndotomuitira munamato ndomuitira chiprofita chake ndaa inini dare rangu kana wapinda mudare mangu munomu handikuvhunze kuti dambudziko rako nderei unongopinda wogara sezvawakaita izvozvo ini ndini ndinokuprofita ndokuudza dambudziko rako kana ndakuudza dambudziko rako ndochikuudza kundiso ndochikubatsira saka inini ndosaka ndichinzwa ndichinzi ndaita mukurumbira wekuti ndinobatsira vanhu vachipona nokuti inini handiudzwe dambudziko remunhu ukauya apa dambudziko randapiwa ini ndo randinopiwa nekundiso yacho ndotokurapa ropera ya pakanaka e, tiri kunzwa n'anga nemaprofita panguva yatiri nei e, vari kutaura nhau yegoridhe kuti vanobatsira kuti goridhe riwanike e, kumigodhi uku ndingade kuziva madzibaba munojusawo here zvekuti goridhe riwanike pawanike mari ah, ipapo ndinokubata mbichana shoko rawapedzisira kutaura rekuti kujusa iro eh, handizive zvangu ndofunga pamwe variko vanojusa inini zvegoridhe handiite zvekujusa handiite maminimini inini mudare mawapinda munomu hamusi mudare mekutamba namo handiite zvemaminimini kana zvemasaramusi inini kana uine goridhe uine mugodhi wako e, ukauya mudare mangu ndikakuprofita kana ukandisumudza ndikaenda pamaini pako ndinosvika pamaini pako ndonamata ndotsvaga kuti pamaini pako goridhe riripo here kana kuti goridhe hapana kana goridhe rako riripo asi pane munhu akashereketa ari kukuvharira kuti goridhe rako risabude ndinogadzira ndovhura goridhe rako racho riripo asi kana pasina hapana handikwanisi kuita minimini rokuti pasina goridhe rovepo ipapo handiite izvozvo asi ndinovhura zviri pasi Oh, apa pajeka apa pakuti kana riripo ndopamunori ehe riripo ndinokuratidza panoti chinoitika pagoridhe paya ka iwe unonge usingaone pariri saka ini ndikasvika ndakanamata ndinotosvika ndotobvunza vari pasi ipapo ndapinda maini mako ndotobvunza vari pasi wondinongedzera kuti goridhe riri pakati ndopandinokunongedzera tochienda unochera pauri kuchera hapana goridhe zvanzi rirapo handikwanisi kuti pauri kuchera parisiri ipapo ndokuti riripo aiwa hakuna zvakadaro ndosaka wakaona chero wakaona kana vakomana vana peter pavanonzi vakaita usiku hwese vachiraura hove vachitadza kubata hove asi jesu pavakasvika akazoti vakomana kandirai mambure enyu kwakadzika dzika uko ndo kwakanga kuine hove kwakadzika kurati kwakanga vari kwanga kusina chii kwanga kusina hove saka ini ndinongokutsanangura aiwa pauri kana mambure apa pasiripo kanda pakadzika dzika apa hove dziripo and handikwanisi kuita maminimini ekuti pasina hove dzovepo aa ndinokuudza kuti kanda kwadziri zvakajeka izvi e, pane nyaya dzengozi e, kune misha yakawanda vanhu vari kupera vanhu vari kufa kuitika zvakawanda wanda e, hatizive madzibaba munogona kubatsira here vanhu vakadaro ya ndino izvozvo ndinobatsira nyaya dzengozi idzi ndinobatsira kuti vanhu vaite zvakanaka e, ngozi zvadzinoita e, zvinoenderana kuti munhu akapondwa here ari kuzikamwa here kuti ndekuti ngozi dziri kunetsa kazhinji kacho ndedzinonzi dzakaparwa kudhara nemakuru ekuti kana mutozivi kuti munhu wacho ari kupi izvozvo tinoshanda nazvo tinotoita munamato totodedza kana iri ngozi inofanira kutobuda yototaura yega ini handikuudziye kuti ngozi inoda kunoripwa kwakati kana ngozi iripo tinongomauya mudare munomu tinokunamatirai kana paine ngozi inobuda yotaura yega kuti ndobva kumozambique ndobva pakati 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 yotaura zvairi kuda kuti parikudiwa zvakati zvakati ini changu ndinokubatsirai ndokuisvitsai pacho pamufanira nokuti itai zvakati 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 asi kune vamwe vanhu kuti vakatopara kana nehama dzavo dzese hadzisiko ipapo ndo patinenge takutsvaga uchenjero mwari takuchibvunza matare edu munomu kuti toita sei kuti vapwere vapukunyuka ndopatinozoshandawo mashandiro ateta takuratidzeiwo kushanda kwedu simba redu kuti ngozi toidzikamisa tinotoikumbira kuti aiona vapwere havana kana havana kana chavanoziva chivaregerera toshanda mashandiro atinoita kwete kuti ngozi kunopedza aiwa kupedza ngozi hatipedze nokuti ngozi kutoipedza kutoiripa chaiko saka ndinokubatsirai tonosvika munoripa asi kana kusina kwacho kwokuti toda kunoripwa tinotaura nayo toidzikamisa inodzikama simba iroro tinaro alright mungaite here zvimwe zvamungada kuzivisa mhuri yezimbabwe tisati tasvika pakupera kwechirongwa chedu aiwa ini zvandoda kungozivisa mhuri yezimbabwe ndinongoti vese vane matambudziko eh, vari kuti vatenderero vaneta vane zvikwambo zviri kuvanetsa kana vanoshandiswa chaivo vanoda kugezwa munyama ndo rimwe dada hombe randinozika mwanaro kuti une munyama kuti kurusvika uri kutsvaga basa ungosvika hautorwe basa udi izvozvozvo ndinopedza Zvemunyama kutopinda muno muchano kubuda mudare mangu ukabuda muno ndikaenda newe paseri panze pakirawo apa ndotogeza munyama wotobva panapa kana kutomhanya kubasa une interview wotonosvika uchitopinda basa saka ndikuti vese vane matambudziko ngavauye ndivabatsire. Ya, muri kuzvinzwira, mhuri yeZimbabwe. Ane nzeve dzekunzwa anzwa. It's a goodbye for now.